Right, sorry guys, changa chadonha network. Uyai tinspirane, uyai. Noti kungova takumba, uyai. Dauti tionesane guys. Kana 43 ichiita. Kokuzoti ma 20 something inini. Chikukuita tsaichi. What's stopping you? What's actually stopping you? Uyai. Oh, you have to buy protein shake. I should diminish. Toda kushandira. Tipisesh. Chinde chedumbu ichi. You are drinking protein shake. You are drinking protein shake. No, I saw it in the bottle. Yeah. Today you're not working. Life. Oh, okay. Right. I want to ask you guys, can I mean 40 years something in Chitu ya kunoku? You eat at gym. Ko mini my 20s, my 30s. What's stopping you guys? Chachina wa garage. Ai chachina icho. Ai chigaro raramba pana agaro apana. Right, exactly Sekai. Kana ma 50 years nema 40 something asitadza achita gym, achita workout. Ma 20 something nema 30 something. What's stopping you? Ko just makuseni kungoenda 1 hour hodzoka kumba kana 45 minutes and then you come back. Chichiri kukustopa. No, iron gym inorwadza uchangotanga. Inorwadza uchitanga first 2 weeks chete. But from there haicharwadzi. Actually ukatoriga kuenda gym kana wanga umbotanga kuita gym. You have to always be in the gym. Sekai manyowa chiri dunyowa chiri sei. Inorwadza gym kana uchangotanga. Saka kuziva guys kuti chii chinokuita sei kuti hanzi nenyana imi. Agnes unozoya kuWhatsApp. Chii chiri kuita sei kuti mimi muinde kugym. Say guys, alright, let's stay up. Let's do up. Let's do. Yes, Eunice undibate kuserika tukuda unduda ngiri chair dzia. Pane muna tuda kupa chair yai. Right. Right. Exactly my 50 ari kuita saka vadi vechidiki wai. Hansi inini zara rangu da kurema 95. That's bad. That's bad, dear. That's very bad. 95 at your age. Takuda kuita. Right. So this, Antiga, must steps and. So I told you wake out in my steps away. Watch it wake out in. You are my steps. Right. Well, doctor. Toto la simbiti. Anu mko na simbiti. 3 kg. Saka dai 260. Sounds easy, but it's not.
Saka kana 40 something chizviita guys. And you can do it. And kukwira apa nekudzika kunoita simple but zvakatooma. Kana ukatarisa munhu achikwira nekuwati zviri simple and but ne zvakatooma. Right. Andi magara anoita masititi. Handi kumasquats. Handi kumasquats. Masquats ndoye magara andi. Masquats ndoye magara handi kumasquats. Tunakwenda kumasquats. Ndokwe magara. Nyaso. Chikuramba kufamba mira tinde kune kufamba. Na mteme yangu kutoperera pano chitasina basarisa. Inda tuita moikaso. Chikuramba kufamba mira tsvage chinosimuka. Because chiri pasi saka inda kareba. Handizogona kuchisumudza manje kumasquats.